Makadi mhuri yeZimbabwe. Zita ndi Mr. Spana. Kana kari kutanga kusvika pano chibva subscribe, kulike, comment nekushare. Pano tinokuinzirai nyaya dzakasiyana-siyana dziri mumastreet dziri kupisa, dzinonakidza nedzinosuwisa. Nyaya ndakakuinzirai panapa inyaya inosuwisa kwazvo. Nyati nemudzimai wake hazvina kumumirira zvakanaka pari zvino. Pane maaudios ari kutenderera uye nemapictures nechichi nyaya dziri kutenderera dzekuti Nyati anoshungurudza mukadzi, anoabhuyisa mukadzi, anorova mukadzi, anoita zvemagirlfriend, anodzinga mukadzi mumotikari, anoita zvinhu zvakawanda. Saka pane mavhidhiyo akabuda mazuva apfuura achinzi Nyati abuda palive akadhakwa achidii, vanhu vakaenda kunoteerera Nyati achitaura kuti musateerere zvinotaurwa nevanhu, zvimwe zvamuri kuona pasocial media AI iri kugadzira zvimwe zvinhu, nekuti AI inoita kuti zvimwe zvinhu zvanga zvisipo zvive zviripo. Ndokubva vazoita live yaakauya nemukadzi wake achiti nai baby ndinokushungurudza here, vachitaura, but ukatarisa ipapo zvinoratidza kuti mukadzi anga asingade kudaira, aitodaira zvekuratidza kuti ari kumanikidzwa, kudaira ari kumbunyikidzwa. Saka nyaya iripo ndeyekuti ndakuinzirai maaudios amai Nyati vachitaura nemunhu anonzi ndisisi vake vaakataura nawo achida kuzama kutsvaka rubatsiro. Saka pakutsvaka rubatsiro munongoziva kuti kana uchitaura neaudio unogona kukangana kudhilita kana kuti unotrusta munhu sehama yako kuti hapana zvainoita, then sisi nekuzoona kuti zvavarwadza mararamiro ari kuita mwana wamai vake vakazolikisa maaudios AI. Saka musambofe makanyepirwa kunzi AI. Pane zvimwe zvinhu zvinogadzirwa neAI kwozoita zvimwe zvinhu zvisingagadzirike. Muchaona kuti mukateerera ipapo pane zvakawanda zviri kutaurika zvinoratidza kuti nyaya iyi ndeyechokwadi, asi mukomana ari kuda kuvhara. Munhu akandinetsa ikakaka ndovekuti tikaita advert mari chingopinda mukadhi kunzi mari iri kurohwa nemaapu, tinatsoona nekuti maemail anenge achiuya kwandiri, mari ikabuditsa ndotozviona kuti mari yabuda yaenda yemaapu, ndinatsoona kuti mari yaenda kumaapu. Saka munhu ari kudya mari yenyu sisi, handidi kune kana muchiziva munhu anonzi ari kudya mari. Pakabudiwa ne18,000 haidzoki, pakabudiwa ne5,000 haidzoki, hapadzoki kana 1 rand. Kurunzi waenda kumota mausiku, iye akarara nosvika makazara doro, iye anomwa mabrutal fruit ayaya, iye musikana anenge achirwa masavhana akagara iko kuMother City ikokoko. Unoona paSpace City pesa pakazara mabhodhoro emasavhana. Ndaisazviziva inini kuti ndichapandukirwa zvakadai. Ndaisazvitarisira, ndaisambozvitarisira kana ka1. Apa ndopandakaona kuti varume imbwa vane utsinye. Pandakazviona ipapo kuti sisi munhu anodya mari, ndiye munhu anopiwa mari. Sisi handipiwi mari pai, ndozvandotara, handipiwi mari, handizivi kupiwa kana kuti 1,000 makiki 1,000 ita zvauri kuda, noti enda umbonotenga mapenda ako emukati chaiwo, handizvizivi bai, handizvizivi kunzi mari ita zvaunoda nayo. Mari anenge atonzi kadhi ndataura kuti papera hupfu, ndo mari anenge atonzi tora kadhi unotenga hupfu. Ukatenga hupfu uya ukangopfurikidza chete nekuwedzera tumwe tunhu netusina, iye washandisa mari yakawanda, iye chinhu. Saka sisi hangu inorwadza. Life yandorarama inoda iri life yekuti haushandi, unenge uchishandirwa wakagara uchiswera uchingochengeta vana, at least zvinonzwisisika kuti kondineri ndiri kushanda mari yacho, but kana wari unenge uri kusanyuka sinoti easy chairike. Avo ndivo mai Nyati vanga vachitaura nasisi vavo, vachitaura zviri kuvarwadza, zviri kuitika mukati memba yavo. Musateerere zviri kuuya zvichitaurwa pasocial media, kunenge kwaakunyepa kuda kuzama kutsvaga. Ende mukatarira kana rafu iri kutaurwa nemukomana kuti handina basa, mukandi unfollowa chero 100,000 handina basa nazvo. Zvimwe zvatova zvekunyara, dzimwe dzatongova pride, kuonererwawo kwapa paari nenyaya yekuti ari kuona kuti aita mari, but izve social media zvinokwanisa kungopera. Ukada kuganzira vanhu vacho vakakubatsira,
but inini ndarwadziwa ndanyara zvese nekurwadziwa. Mainyati munhu akashingirira nemurume uya kubva vachirara mumukuku zvinozivikanwa nemunhu wese pasocial media. Mukuku kuna vanhu vanogara muSouth Africa imba inorwadza kuti kana kuchipisa inopisa, kana kuchitonhora kunotonhora. Kuchipisa futi mukuku iwoyo unodikitira marata zvokuti unototesa kana hembe. Kuchinaya futi unodikitira mukuku iwoyo zvokuti unototesa futi hembe. Life isina kumbonaka, but mainyati vakashingirira nemurume kusvika vasvika pavari nhasi. Vanhu vaari kuonererwa navo nhasi uno vanhu vaari kuchita navo mukadzi wake vanga vasipo paitambudzika. Ndo vamwe vanhu vaiseka vachiti nyati vanoita zvekupemha, vanoita asi nhasi ndo vanhu vaakusiya mukadzi waaimira naye achipemha naye kusvika vasvika pavari nhasi. Guys, zvinorwadza. Ivaiwo nemwoyo boys kana mazogara. Zvinorwadza zviri kuitika izvi. Handidi kunyeperai. Aiwa, ndinokutendai nevanotisapota. Kana kuri kuFacebook munongoziva zvinoitika, itai izvozvo. Kana kuri kuYouTube ibvai mangosubscribe nekuitawo zvimwe zvinoitika kuti tirambe tichiwana simba rokukutsvagirai nyaya, tichiuya nadzo pano muchitandara, muchiziva zviri kuitikawo munyika yenyu yemuZimbabwe. Thank you so much. Muswere munyasha.